Finally, government here yachizobvuma vakomana vana mushaya vanhu vachizokanda mapfumo pasi vakati aiwa tazorikonewa the gold backed currency riya the ZiG nekuda kwokuti vanhu vari vachivablame vachiti vakomana imimika ndimi vanhu vari most corrupt munoisa currency yamusingadi kushandisa, so who do you expect kuti ashandise currency yo? Muzara nasoona vachibvuma vachikanda mapfumo pasi vachiti aiwa this currency yakolapsa. Sana pina mashuka mudanyiko panapa anoti subscribe or like or turn on the bell kuti tinotonga the headline romudanyiko vanchidzi government acknowledges the final collapse of ZiG. The government has acknowledged that the ZiG has collapsed and said it was working on measures of rescue the collapsing local currency. The proposed measures, however, are far from those needed to address the core economic issues holding back the country's recovery. Instead of tackling fundamental problems like production, the rule of law, and human rights abuses necessary to attract foreign direct investment, authorities are relying on superficial interventions such as more taxes on businesses and injecting US dollars into the market. The Reserve Bank of Zimbabwe RBZ Governor Dr. John Mishavan acknowledged that the government is attempting to stabilize ZiG by enforcing quarterly tax payments, stating this week, and pumping US dollars into circulation to meet the growing demand, especially after recent exchange rate volatility on the parallel market. However, these interventions ignore the underlying structural issues plaguing Zimbabwe's economy. Domashwa tukuna vana vatuna vana psha vana robudatira mashuko ekuti vanhu vanoita nawo mashuko kunzi aiwa this week toda kuti mabank memakazara the ZiG kuti aiwa muma streets rive richitendera noti vanhu vari kukumbirana vachiti aiwa hatisi kuruwana, but unoona mastatements vanhu vanoita nawo noda kwokuti kubva kare ndo mashuko vanenge vachingotaura but mukapinda muma streets macho mukaenda kubank hamunomawani. Chitiko choitika munyika yeZimbabwe chatiri kuona kuti aiwa the final collapse of the ZiG vanhu vachizonyatsa kuiona vakati aiwa ngavachingobvuma zvavo defeat. Toza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pecorruption yanyaya kurova nyika yedu yeZimbabwe. Nekomment section medu, subscribe or like and turn on the bell.